usiku wacho anga arara achindudza kuti tete ndikurwadza nedumbu, saka ndokumutera kutoileti kuti pamwomo wangu kuenda kwaita kutoileti uku anogona abatwa nemudumbu zvisingaiti. Ndatanga dana naye 11 December kazobatwa naye muna March, ndakarara naye 4 times. Uri murudzi? Mushona unobva kui? Gokwe. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Yemwedzi mingana? 5 months. Leya. Yeah, this one. Sei wada. 1 December ndopandakabatana pamwere. Wakaenda kunorarama narwadzano mandikisi uine nhumbu youyu. Saka mwana ari mudumbu mako akatosviba. Chii chakanyanyoita kuti iwewe wapiwa nhumbu nemurume wako wakuenda unomusvibisa nemumwe murume? Wakanzwa kuita chii chaukanyanyoda ipa chaukanga usingawani pamurume akakupapa? Zvii zvaukayemura pamurume anonzi rwadzano zvisina murume wako iyi haagone bonde here? Anogona. Saka wakadei pari? Ngunyatsotsana kuti zati zvidzidzisi sanangu chandakadavana wakangoda chitungu kuzwa nemumwe murume iwe wakabvisirwa pfuma akakupamani mana anandipa but ainditengera hembe. autengera ipi? Aiti anonditengera hembe. Aita akautengera mari anza asati atenga changamira aitopiwa muswangu yatirari nechakutengera hembe kuna wakapekera hembe yakamatenga Jason ndio uyi akatenga ushu. Saka ibalance mumwe wokutenda zvinhu vamwe ndova yavo vofara nazvo. Uri murudzi? Mushona unobva kui? Gokwe. All right. Anyway, uri kubvuma kuti makarara neseka fomu. Iwe Tyson, uri kuzvinzwa zvekutaura nemukadzi wako? Asi unomuda hako handiti? Nhumbu unonyatsoziva kuti ndeyako? All right. Saka wanga uchida kuti mambo vakubatsire nei mudare ravo rineri nezvawakaitirwa nemurume uyo anonzi Rwadzano? Tarisa kuno tarisa panzi. Ndare kuti ndibatsire kuti kumana ndibadare ndikwanise kuitikisa mwana wangu because ndatora mukadzi kuweblazo mukomana uyu ndogara munext door naye munhu anotoziva kuti uyu mukadzi wangu. Uri kuda chii chekuripwa chacho chautoda kubhadharwa? Toda kuti mambo vazive kuti iwe uri kuda chii, iwe uona kuti zvakakodzera here? Mombe 3. All right. Nechinanga wabuda. Changamira. Mazvinzwa zviri kutaurwa nevana venyu izvo. Mhosva yakaparwa musango kana pamwedzi mina. Changamira.
tichazira kuti zvii zvakafa ipapo. Uyu musungwa wese asina kuyana sizose afunga kuti kubozi kwedu wakomana enda kuwa asi nditori mutambo kutogora tsaga kuya yangu kwanza kumba asi padakambola last time pasina kuya kuno angari akauya kunokudaro akauya ari kubvuma ere muswa yake mosva kuibvuma Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira maproblems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active msystem mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Pari kumvuma. Kumvuma. Unogara nani? Kumanjinji. Namumewe. Namumewe. No. Unaenda ucheje? Ayo ucheje? Kwa hiyo mlima kule mangani mlisimu tamo agora sete chitagora tamo agora na September 7 September. Kwa mabala kwa mabala au motika ana Mungu unaoishi Nifunga kuti zvakaita kudaro kuti anozozvifambira zvakaitira chikonzero chawakazviitira chii? Taura dambudziko rakaitika kuti ati mambo vakubatsiri ndomuyananisi ndosekuru ndogogo. Kana pane dambudziko uyo obva audzwa kuti rikwanise kuti nyaya idzi dzipere kuti dzapera, nekuti haungangoiti chinhu pamwe. Ruchiva ere kawangoitawo kuti uyu munhu wacho yayo ari right pakuti taura hako mwanangu, taura hako wakasununguka. Ndine ndichida kuti ndibve kuti tinobetserana. Uri kuda kuroorwa? Uri kuda kuroorwa here kuti uonewe nemba yako? Auchada ino pamusana pekuti taura hako mwanangu, sei musasade imba? Ndikugara ndichiroora. Nani? Naye. Sando tongona ndara mna mugara ndiye chikoroora.
chirorerwe chichanolorerwa rudo kurova mana rudo kurova saka ndabvunza kuti uchiri kuda uri kuda kuroorwa here saka urida kuve family uda kuve family chinoita kuti uve family murume uyu akauya akakutora kanoraraniwa okusiya iwouya okutora unoraraniwe okusiya unopiwa zita rekuti uri family wanza mwanangu asi uchiri mwana mudoko iwe wakadzidza kusvika pa grade 7 ko iwewe form 4 ya vabereki vako vati vari kumvuma vanoziva kuti kunoko kwakarova vakagamuchira mari taura chokwadi vakagamuchira mari okay chinzo manangu mukomana iye ane muriwo yake mwana mdogo ndo 2000 ibi munoda kansi masunga mwana munoda kansi kubetsera ameno ndivunzero wadalewa bana bezera kuchiti yana 8 years tione manga 23 vakatuvashuwa kuti vavanoita imba asi imba yacho uyu ane mumwe mukomana asi ari kudawo uyu futi zvimwe zvinhu zvinoita nokushaya asi zvinenge zvichida mwoyo murefu kuti unzwisise azvireve kuti ukashaya hausi munhu uri munhu saka chatinenge tichida pa chandiri kutarisira inini ndechekuti chokwadi kukanganisa nako kwakaitika upombwe asi ndiri kuti zvirege kuramba zvichienda mberi nokuti apa nhasi unoda kuzivisa kuti zvakaipa hazvina upenyu hazvina upenyu saka iwewe murume wako uyu uri kumuda ndakubvunza ndati uyu murume wako uri kumuda sei noti kune vari kutengera ine chiona kamwana rudo moyo wazizi uyu imba yako ikaputsika achitanga kuseka ndiye achitanga kushidza kuti munhu uyu akapedza kushanda naye asi ukashingirira iyeyuyu tanga chimutasanuro uyu tanga chimutasanuro ndachitoisa vanhu vangu vanotanga kuona kuti anorarama sei
ndokupai 3 months toona kuti hapana anoenda kunorona kana kasika kutengerewa zvanokutengera anoenda akuziva kuti no ukadzikadzai andomambisi because unoda kuchengetwa pachako iwewe unoda kutarisira kuti chii. Asi mazuva ano ndoda kuti iwewe uchiparaparawo uya chiparaparawo mubatanize muita chekuti mwane kurarama. Wataura kuti une pamiri ipapo ukaramba uyu mwana anoberekwapo baba wacho ndevati Yeva. Saka vachasvika here kuzomuona here muchararama upenyu hwerudzi. Ndiri kubvunza iwewe muchararama upenyu hwerudzi. Mwari akakuumberera kuti uve nemwana very young usho musikana wemudiki chaizvo zvokuti anoda kubatsirwa asati oziva kukosha kweupenyu. Iye zvino akatakura pamuviri pemurume waari kuti akandiroora apa akaenda akanorara nemumwe murume ari ngori mukomana ari kunzvimbo imwe chete vanoti maneighbors. Uyu mukomana wayo paanongofunga chete kuti ndofunga uyu ari kuda uya mukomana uyu panoita noizi pamavo. Saka zvanga zvakanaka kuti dai zvaigona vanhu ivava handizivi kuti vanogara mukomboni ipurazi remunhu here. Saka muri kugara pani mimi nokuti zvaida kuti vanhu ava vambobvisa panzvimbo. Varege kuti uyu mukomana ari kuchochora mukadzi wake ari papa iye ubva agara apa. Paanobuda makuseni uyu vanosangana nemukomana uyu. Uyu anozviona vanhu vakadanana vakarara vese munongoziva changamirira zvinoita. Uyu anenge achitoona kuti mukadzi wangu uyu paangozofungira vanochonyana neuyu uyu anogona kuzviona uyu ofunga kuti saka nhasi chaiye ndofunga vacharara vese. Ndodambudziko randiri kuona riri pavanhu. Saka uyu akadiscover kuti no ndofunga uyu ari kuchonyana nouyu kana kuti akafungidzira akuenda akunorova domestic violence yatanga. Saka inotyisa kuti ine danger mangwana. Inotyisa vanhu ava vanogona kutadza kuti sei kuzorarama zvakanaka. Mumwe munhu anozokuvara, mumwe munhu anogona kufa. Kana ivo varume ivava vari vaviri vanogona kuurayana futi. Saka ndaifunga kuti dai uyu anga aine hama aigona kungotora mudzimai wake oenda unogara ikoko, then oenda unogadzirisana. Unokwanisa here kumbotora mudzimai wako achienda kuvabereki wakavaudza? Ndizvo zvatakatonga pakuti tomumira kuti nyaya yakatonga mune zvakanaka tomboenda kunamva. Unoona sei naye musikana nenhau iyoyo yokuti iwe umboenda kumusha kwavabereki vako kuitira kuti muve nekakupatsanurana nemukomana wayo waunga uchidanana nayo. Nokuti uyu haasi kuzorega kufunga kuti iwe unodanana ende haasi kuzorega kufunga kuti uyu muchiri kuraramesa. Mungoti hamusati mabatwa izvozvo pamwe makachinja strategy. Handiti wana ipfungwa hatisi kuti ndozvichiitika ipfungwa dzinogona kuuya pamwe. Uye ukazosuduruka ukaenda kuvabereki vako umbotaramuka pane mukomana unonzwa sei? Kuvabereki vangu ndoda kuenda. Munoenda nesika nemurume wako achinokutura kaikoko. Handizvo here paukauya handi ndiye akakutora kuya kuno. Saka ndiye anofanira kudzosera kana achinokuchengetesa kuvabereki. Muchiedza munopiwa kanzeri nevabereki. Baba naye mai vapenya? Vapenyu but dad wangu na mama wangu akarambana. It's okay. Saka iwe wakakudzwa uri kupi? Mama wangu akabvutiza kubva gogo achiya kunomvuma ndikasara ndiri gogo.
Saka wakakudzwa na baba? Ndaigara na baba na gogo, mai vababa. Saka iye zvina mai vako iwewe vanozviziva kuti uri kuno? Vanozviziva. Vanogona here kuti vakuchengete iwewe vakaenda kunokumbirwa nemukwasha wako kuti no toda kumboti ambogara kuno? Sezvo iwe wakasungirwa, handinotaura kuti wakasungirwa? Handisati nena anosungira. Right, uye anoorganiza kuti unosungirwa mokwanisa kubvapo. Right, watichii? Right, izvozvo ndofunga nomukadzi wangu nhambwe wangu togara tichitaura tese pafoni. Dati wakasungira here? Kunosungira ndwanda kunonzi mbudzi, gumbeze, nechira nemari. Ndowande tichida totoenda rini? Zvoda pasina nyaya dzakatoitika maybe tatoenda kudai. Usati waenda? Saka wakasungira? Wakasungira sei? Ndakabvisawo zvinodyo zvanamateka zvimarudzi kwawo. Saka nyaya iri kutaurwa pano ndeyekuti iwe ukapiwa judgment yako nhasi unokwanisa kutora mudzimai wako kuenda naye kuna vabereki vake rini? Apachiita kutoti sezvo dare rati extend zvinonzi musi wa 28. Ndiani akuwedzera kuti musi wa 28? Andi mukomana wacho sezvo pataura kuti mari unodzoka nayo rini? Aiwa, iwe unogona kuzodzoka hako nayo mari nokuti mari iri kudiwa panapa ndeyekuti imari yanga ifanira kubviswa nakuno. Iwe judgment inoitwa ndeyekuti iwe makosi ako unopiwa iwewe nedare rinoti rinotongera uyu wozopiwa mari yako iyoyo wakashandisa. Hazvikutaridze kuti uite zviri kutaura nokuti judgment inopaswa pano nedare ramambo. Mambo wodhinda kuti ndo zvandataura. Nyaya yobva yapera yochimirira iwe kuti kana pane chawanzi unopiwa iwewe nemunhu akakutorera mukadzi wako, dare richakubatsira kuti uwane zviwanikwa zvaunofanira kuwana. Asi iwewe chiri important manje. Gadzirisa imba iyi. Muri vana vadiki ende munoenda kwakareba, munogona kurarama kwenguva yakareba. Izvi zvinoitika. Hazvina kunaka, but zvinoitika. Iwe chinhu chandinoda kukurudzira kuti usaite, usarove mukadzi. Mukadzi haarohwe. Mwana waakatakura handiti wati ndewako, unomuda. Unofunga kuti ukarova mukadzi iwewe aine pamiri, chii chinoitika pamwana ari mudumbu? Anokura zvakanaka here? Kwedzo pfungwa dzemukadzi dzinenge dzakanaka here? Saka ungavimbise here dare rino kuti haucharove mukadzi? Wakambomurova zvarini? Wapedzera kumurova rini? Alright, paukapedzera kumurova waimuroverei? Nyaya inenge ichienda ndeyekuti wakamuroverei? Wakamuroverei kuti adanana nechimwe chikomba? aiwa. Saka wakamuroverei? Nokuti kana iri reason yekuti iwe wakamurovera kuti iwe wakanana nechimwe chikomba, akatorara kare hazvisina basa. Nyaya iripo ndeyekuti vakatorara. Nyaya iripo ndeyekuti takuda way forward. Yokurova. Unoziva here kuti iwe ukarova mukadzi unopedzera waenda kudaro unogona kubatwa nemapurisa ukaenda kujeri. Saka iwe ungaenda kujeri uchisiya mwana ari kutumba asina anochengeta. Ende ukaenda kujeri mukadzi acho akasara wega unoziva kuti zvikomana zvinongochochora futi. Saka zvakanaka kuti uite munhu kwayo unogona kuchengeta mukadzi wako. Handiti uri kuzvinzwa here? Hazviperi kunaka izvi. Mazvinzwa? Murume wako uyo anogara aripo ukangoda iwewe ukamutaurira kuda kuti ndoda kuitwa zvakadai, anovavarira kukuitira zvinokunakidza. Muona uyu ari kunzorwa ari pachina chete ubva abuda oenda, iwe ramba izvozvo kuti handiswe tsvina nemumwe murume asiri wako. Zvirambe mumwe mako, unoona upenyu hwangu uchienderera mberi. Naika? Ndapedza chakanaka. Okay, iwewe wati uda mombe nhatu.
muri shamwali ye mukomana uyu shamwali yako inoshanda basa rei tungo anoita zvemabatai unomuona achikurisana mumbera kusaziva kuti kumusha kwavo nevanogara kuti anobva kuti kusaziva kuti anogara nani anogara naamai vake amai vake anomunhu saka akadzishaya unoita nokuti zvatinoita ungaita kuona kuti mukadzi wako akaenda kakanganisa iyo sekutaura panoendaita kuti unodisa mhombe dzakati sometimes munhu anokwanisa kuti asina atambobvira mbowana mombe kana baba vacho kana sekuru vacho iwewo tozokutaura kuti iwewo kubuditsa mombe hapana kwanoibuditsa asi ndekufamba kwazvaakuita nechimiro ichi tinenge takureva kuti zviri nani kuti amboenda kucivil imprisonment kuti anoenda kunorangwa kugovernment anoenda tengokuvharirwa kujeri dzenozomuridzwa kudzorera kuti kujeri saka paanenge ari kujeri anenge asi kushanda mari kubhadhara isikambari kunenge kuri kudiscipline saka iwewe pane demand yako yawataura ndiri kutaurira chimiro chiripo because pane vamwe vari kutotaurira nawo kuti iwe mukadzi wangu ka chienda uchitanga kuhura nokuti kumambo kunonzi mombe nato mombina saka utoveka business vamwe utosairirawo mukadzi kuti enda unomira pakona iye womirawo pakona zviri kuitika asi azvisiro zvandiri kuti mimi ndo zvauri kuita runzisa shanda chako chiziya saka apa uyo kana uya ndoda kumuonawo mukomana he cannot just go unseen and unpunished saka next court day ndiri kuda uyu munhu azouyo ndopandichapa judgment tanga taitichi next court day so 28 uyu ngashedzwe mukomana matinogara kumandini moita follow up kuti someone kuna ngauye kudai kana asina kuuya anokonzeresa mai vake kuvadziwa zvakanyanya ruwadza mukadzi wako zvakanaka spenda time nomudzimai wako somukai itika yatunzoya ndikuti ndakabata mukadzi wangu nemumwe mukomana. Right, mungatirondedzere mukomana wamunoziva here uyezve zvakafamba sei? Mukomana ndomuziva. Mungatitsanangura muchidimbu muchiita sekurondedzera. Mafambiro akaita nyaya ndeyekuti inini ndakadhera zvakaitika, ndakasvika mukadzi wangu asipo pamba. Asvika asipo pamba kudai, so usiku wacho wanga arara achimbudza kuti tete ndiri kurwadzwa nedumbu, saka ndokumutevera kutoilet. Pamwe wangu kuenda kwaita kutoilet uku anogona abatwa nedumbu zvisingaiti, ndokutevera kuwe ndokusvika kumakamukwe ndokunzwa vanhu vachitaura. Ndokunzwa vanhu vachitaura kudai, so ndokufamba nemafambiro andakaita ndokusvikira vanhu varipo panyika. Munhu wacho anga ari munhu wemunharaunda here kana kuti munhu wamusingatoziviwo? Munhu wemunharaunda wamaitoziva. atori muneighbors wangu. Alright, chakonesa kuti anga achiuya kudarira mambo zvafamba sei? Chakonesa kuti kudarira mambo inansuziva, maybe iye akudzwa zvekuenda kubhora kuwezva kwemwana kwedu vabuda vachienda kubhora. Alright.
Zvavauza ndezvakuti akandibata nechikomba chechokwadi. Wechokwadi changu wachitaura chii chainge chaitika kuti muzobatwe nechikomba? Anga ari munhu here wamaifambidzana naye kana kuti kumashure kana kuti? Nemukomana ndatanga kudana naye 11 December. Akazobata naye muna March. Ndakarara naye 4 times. Alright. Baba wangu asingazvizivi? Anga asingazvizivi. Andi. Saka magariro ndezvipo zvamadzidzawo zvamaona kuti ndinoziva mune dzidziso yamawana muri mudare raChief Makopi panga pachitongwa nyaya iyi. Mune rudzidzo rwamapiwa namambo naChangamire. Ndazonzwa makuti no ini ndauda kusiyana nemurume asi murume wenyu ari kuti ari kukudai. Pane here zvamunoti mazosunungura mwoyo wenyu nekuti murume wenyu ari kuti akuregererai? Kuregera kumurume wangu handisi kuona because ndongorohwa. Pangofungira kuda ngotaura nyaya yake yotanga kutondiwa. Asi makambogara pasi here mushure mezvinhu izvi zvichinge zvaitika? Nekuti baba panga achitaura nawo ati muri kugarisana pamwe chete. Kugara pasi tagara pasi. Akanditi ndakuregerera handifungi kuti uchazvipamidza. Ini ndikati hongu. Ene make sure ndazvimbosvipira ndambosvipamidza. But angobuda anongokudzoka akagumbuka. Angosvika kudzodzera nyaya yake kuti buda muno uende kune chikomba kune murume wako. Ndopanosenga kuti handikurohwa. Ipapo saka ndozvizhinji zvanoda kuti ndirawo kumba kwedu.